Mangwanani akanaka vadiwa vatereri. Mangwanani akanaka hama dzangu munashe. Kumativi mana enyika yedu yeZimbabwe. Tinokwazisai mangwanani ano muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Ndini wenyu Reverend AD Madawo, Bishop we Apostolic Faith Mission in Zimbabwe. Tinosangana panguva yekushumirana shoko raMwari. Tinosangana panguva yakanaka, nguva yenyasha, nguva yekukurudzirana, nguva yekutsiurana, nguva yekubatsirana parwendo rwoupenyu, zvikuru parwendo rwokunamata. Regai ndinyengetere tisati tapinda mushoko redu. Baba vedu naMwari wedu muzita raJesu, tinokutendai mangwanani ano nenguva ino yamatitendera kushumirana nehama dzangu shoko renyu. Ndinokumbira kuzodza kwaMweya Mutsvene, kuya kwaive muna Kristu Jesu kuve pamusoro pangu, kuzodza kunovhuna majoti ouranda, kuzodza kunorapa mwoyo yakapwanyika, kuzodza kunoisa chiedza kune vane rima, kunoburitsa vanhu murima vachipinda muchiedza, nokuburitsa vanhu murufu vachipinda muupenyu. Komborerai vanhu venyu Mwari, komborerai vatereri, komborerai wose achanzwa shoko iri, abatwe nenyasha dzenyu, abatwe nomweya wenyu Mutsvene, abatwe noruoko rwenyu muzita raJesu Kristu. Amen. Tichawana chidzidzo chedu mangwanani ano kubva kurugwaro rwaJohane, Evangeli yaJohane chapter number 6 verses 66 to 69. 66 inoti, ipapo vadzidzi vake vazhinji vakadzokera shure vakasazofamba naye. Jesu akati kuna vene 12, nemi munoda kutevera vamwe venyu here? Simon Petro akamupindura akati, Ishe, tichagoenda kunaniko? Ndimi muna mashoko oupenyu husingaperi. Isu takatenda tikaziva kuti ndimi Mutsvene waMwari. Ndinoda kutaura mangwanani ano pamusoro wenyaya unoti iwo tichaenda kunani, tichatizira kunani. Ndiani watichaenda kwaari? Rugwaro rwataverenga panapa ukarutarisa parunotangira pamachapters kana zvitsauko zvokutanga, Jesu wakanga afidha vanhu 5,000. Vanofanirwa kunge vaidarika 5,000 nokuti vari kuverengwa panapa varume chete vakanga vafidhwa. Achishumira kuvanhu ava murenje, Jesu vabatwa nenzara nemazuva akanga agara navo. Kune chikomana chaive nefishi 2 nezvingwa zvebhari 5. Chikomana chiya ndobva chatorerwa fishi dziya nezvingwa zviya zvikaropafadzwa naJesu. Vanhu 5,000 and more vakadya vakaguta. Zvinogona kushamisa umwe munhu kuti fishi 2 here nezvingwa 5 zvingafidha vanhu 5,000. Tiri kutaura nezvaJesu, the master of the impossible. Tiri kutaura nezvaJesu unovhura pakavharwa, achipinda pakavharwa. Tinotaura nezvaJesu usina chaanokundikana kuita, mambo wamadzimambo, Ishe wamadzishe, mambo weminana, mambo wezvishamiso, unoita zvinodzinwa vanhu hazviitiwi, zvishoma zvikaenda mumaoko aJesu zvinowanda. Mudiki akafamba naJesu unova mukuru. Kana uri a nobody ukafamba naJesu unotanga kuva a somebody. Tiri kutaura nezvaJesu unobvisa munhu pasi achimugadza pamusoro. Regai ndibve ndakuonesa kuti shoko raMwari roti vanhu ava vafidhwa, vadya, vaguta. Pakaunganidzwa zvakanga zvasara, kukawanikwa 12 mabhasikiti. Pfungwa dzangu dzinonditaura, kunyange usina kunyorwa muBhaibheri, kuti mabhasikiti 12 aya akanga asara ezvingwa zvakanga zvasara nefishi akanopiwa kumukomana akanga apa Jesu zvingwa zvake 5 nefishi dzake 2. Tiri kutaura nezvaMwari asingatori chinhu chemunhu mahara, haadyi mari dzavanhu mahara, haatori pfuma yavanhu mahara. Kana wapa kwaari pfuma yako inodzoka yakawedzerwa. Wakamupa mari dzako Jesu, inodzoka yakawedzerwa. Chese chapiwa kuna Kristu akachishandisa chinouya kwauri chawedzerwa, nekuti ndiMwari unoropafadza zvaanopiwa, unoropafadza zvinoiswa mumaoko ake. Unoziva mari yako,
muruoko rwako haigoni kuwedzerwa sezvainoita kana yaenda muruoko rwaJesu. Kuropafadza kwake Kristu kunosimudzira, kuropafadza kwake kunokudza, kuropafadza kwake kunowedzera. Kana chako chaenda maoko aKristu Jesu chinongowedzerwa chete. Now vazhinji vevanhu vaitevera Jesu, mhomho dzevanhu dzaitevera Jesu dzakanga dzisingamuteveri nemhaka yekuti dzaimuda. Mhomho yaitevera Jesu yaikanga isingamutevereri kuponeswa kwemweya yavo. Mhomho yavanhu yaitevera Jesu, vamwe vaimuteverera kuporeswa kwenyama yavo, vamwe ndevaimuteverera kusunungurwa kubva kumweya yemadhimoni nemamhepo nemweya yetsvina, vamwe ndevaimuteverera minana yaitwa naJesu, vamwe ndevaitevera Jesu nemhaka yekuti vakanga vaporeswa kubva kuhurema hwakasiyana siyana. Rangarirai kuti Kristu Jesu unosvinudza mapofu, unofambisa zvirema, unowedzera zvingwa zvichiwanda. Saka vanhu vazhinji vaitevera Jesu nekuda kwezvikonzero izvozvo zvakasiyana siyana. Vaitevera Jesu nekuda kwezvaizowanikwa nezvavaizobhenefita pamiviri yavo. Vaitevera Jesu nekuda kwezvinhu zvinopfuura, maropafadzo anopfuura, temporal blessings. Regai ndikutaurirei mangwanani ano, Jesu paverse number 26 na 27 unoti kwavari, hamusi kunditevera nemhaka yekuti munoda kuponeswa, munonditevera nemhaka yekuti makadya chingwa nefishi mukaguta. Ndobva ati kwavari, regai kushandira chikafu chinoparara, regai kushandira zvekudya zvinopera, shandirai zvekudya zvemweya yenyu, zvekudya zvinoisa vanhu kuupenyu husingaperi. Vana baba nana mai, shoko reivhangeri yaKristu Jesu rinoti shandira kuponeswa kwomweya wako, shandira upenyu husingaperi, shandira kuti upinde denga kana mweya wako wabva panyika pano. Iwewe mangwanani ano ndine mubvunzo kwauri, chii chauri kushandira, chii chauri kuendera kuchechi kune vaya vanoenda kuchechi, chii chaunonamatira kune vanonamata, chii chaunoswerera kumasowe uchipiswa nezuva kune vanoenda kumasowe, chii chaunoswerera uchinayiwa nemvura kune vanonayiwa nemvura kumasowe nekumachechi akasiyana siyana. Ngatishandirei kuponeswa kwemweya yedu, ngatishandirei maropafadzo anogara nekusingaperi. Where are you spending your energy on? Uri kushandira simba rako riri kuperera papi? Nguva yako iri kuperera papi? Mari dzako dziri kuperera papi? Pfuma yako iri kuperera papi? Vazhinji vari kupedza nguva yavo kuzvinhu zvisina maturo zvinopfuura. Vamwe vari kupedza energy yavo nesimba ravo kuzvinhu zvinopfuura. Vari kupedza mari dzavo kuzvinhu zvinoparara, kupedza pfuma yavo kuzvinhu zvinoparara. Vari kupedzera pfuma dzavo kuzvinhu zvisina maturo. Vari kutandanisana nemhepo, vari kutandanisana nezvinhu zvisina maturo. Jesu achipfuurira pamberi achitaura navarume navakadzi ava, unoti kwavari, ini ndini chingwa cheupenyu, ndini chingwa chakabva kudenga chakauya kuzopa vanhu upenyu. Ani nani unodya chingwa ichi haazofi ava nenzara kana kuita nyota. Unouya kwandiri handingamurasi. VaJudha vakatanga kunetsana, vakatanga kugunun'una, ko ndiani ko uyu ari kuti iye chingwa chinobva kudenga? Uyu hasi mwana waJosefa here? Vabereki vake, baba vake namai vake havasi vatinoziva here, vatinogara navo? Jesu unopfuurira pamberi unoti madzibaba enyu akadya mana murenje akaparara, asi anodya chingwa chandinomupa ini unova neupenyu husingaperi. Jesu unopfuurira pamberi pana John chapter 6 ipapo, chingwa chandinopa muviri wangu nechinwiwa chandinopa iropa rangu. Anodya nyama yangu neunonwa ropa rangu unogara mandiri nene ndinogara maari. Unodya nyama yangu neunonwa ropa rangu une upenyu husingaperi. VaJudha vakagunun'una, VaJudha vakatsamwa. Vazhinji vakange vamutevera vakava vadzidzi vake, vakati murume uyu akaita sei? Unoti isu tidye nyama yake, tinwe ropa rake, tiri vaoro here isu? Tiri mavhempaya here isu? Tiri madhrakura here isu? Ndobva vati shoko rakaoma iri harigamuchiriki. Shoko raMwari patatangira kuverenga ndo parinoti vazhinji vavadzidzi vake vakadzokera kumashure. Vazhinji vavadzidzi vake vakamupandukira, vazhinji vavadzidzi vake vakamusiya. Tiri kutaura nezvaJesu
anoti ndini chingwa choupenyu. Panyaya iyoyi yaitaurwa naJesu yechingwa chomuviri wake neropa rake, akanga achitaura pamusoro porufu rwake. Jesu akanga achitaura pamusoro pokuroverwa kwake pamuchinjikwa. Jesu akanga achitaura pamusoro pomuchinjikwa. Zvino shoko raMwari kuna vaKorinde vokutanga chapter number 1:23 roti isu tinoparidza Jesu wakaroverwa pamuchinjikwa, chigumbuso kuvaJudha, upenzi kuvaGiriki. Mharidzo yomuchinjikwa inoofenda maJudha. Mharidzo yomuchinjikwa yakagumbusa maJudha, vakakundikana kuinzwisisa, vakakundikana kuigamuchira, vakakundikana, yakavavanzikira mharidzo yomuchinjikwa kuti ruponeso rungauya nomunhu unoroverwa pamuchinjikwa, ruponeso rungauya nomunhu unorembera padanda, nekuti murayiro wavo wakanga uchivataurira kuti wakatukwa munhu wese unoturikwa padanda. Saka Jesu uyu zvedanda raari kutaura zvomuchinjikwa kuti ndo patinowana ruponeso hatizvitendi. Regai nditaure masikati ano, mangwanani ano ezuva ranhasi, ivhangeri yaitaurwa naJesu yomuviri wake neyeropa rake, waitaura muchinjikwa, waitaura rufu rwake pamuchinjikwa. Jesu wakafa panzvimbo yedu pamuchinjikwa. Jesu wakafa rufu rwangu, wakafa rufu rwako kuti iwe neni tirege kufa. Jesu paakanga ari pamuchinjikwa wakava gwayana raMwari rinotakura chivi chenyika, wakatora zvivi zvedu, wakatora kutukwa kwedu pamuchinjikwa. Jesu wakatora hosha dzedu pamuchinjikwa. Jesu wakatora rejection yedu, iye akarejektwa kuti iwe neni tigamuchirwe. Jesu pamuchinjikwa wakaninipiswa kuti iwe neni tikudzwe, tisimudzirwe. Wakatakura kusuwa nokutambudzika kwedu nemarwadzo edu kuti iwe neni tirege kusuwa, tirege kurwadziwa. Vadzidzi vake vazhinji vakati vamusiya nekuda kwenyaya iyoyi yeropa rake nenyama yake, vamusiya, vamupandukira. Jesu unoti kune avo vakanga vasara, vana Pita nevamwe vashoma, unoti nemiwo hamudi here kutevera vamwe venyu? Ko masarirei? Jesu unoshamisa, haarwariri mhomho dzavanhu, haarwariri kuteverwa navanhu. Unoti ava zvavaenda vazhinji, ko imi vashoma masarirei? Kana vari vafundisi navashumiri veivhangeri vamazuva ano, kana vanhu vachipera muchechi, unotsvaka maminzi ose okuita kuti vanhu vagare musvondo. Unotsvaka nzira dzaangaita kuti vanhu varambe vari musvondo, dzimwe dzisingafadzi Mwari, dzimwe dzokungotsvaka kufadza vanhu kuti vazare muchechi. Nyaya yokunamata haisi yekuteverwa nevakawanda. Nyaya yekunamata haisi yekuva nevanhu vazhinji muchechi. Tinogona kuva vakawanda musvondo tichinamata zvisina maturo, tinogona kuva takawanda musvondo tichiunganira pasina, tisisina Jesu, tisina Mwari. Ipapa ndo pane nyaya yanoda kuti ndifambe nayo. Peter unopindura paverse 68 unoti tikagoenda kunani, tichaenda kunani nekuti imi Kristu ndimi mune mashoko oupenyu husingaperi. Tichaenda kunani nekuti ndimi mune ruponeso rwomweya yedu. Takatenda kuti ndimi mwanakomana waMwari, takazviziva kuti ndimi Kristu. Vana baba nana mai, nyaya yangu pandiri kunopeta inoti uchaenda kunani iwe kuti mweya wako uponeswe? Uchaenda kunani kuti usunungurwe kubva kuzvivi? Uchaenda kunani for the forgiveness of your sins, kuti zvivi zvako zviregererwe? Uchazoenda kunani kuti uyananiswe naMwari? Uchaenda kunani kuti uve norugare naMwari? Ndine mubvunzo kwauri mangwanani ano, zvakamira sei pakati pako naMwari wako? Une rugare here naMwari? Zvakamira zvakanaka here nyaya pakati pako naMwari? Uchaenda kunani kuti uwane dzikindo nokununurwa? Uchaenda kunani kuti Mwari akugamuchire? Uchaenda kunani kuti upenyu hwako hushanduke? Uchaenda kunani kuti uve norugare pamwoyo napamweya wako? Tine umwe chete vana baba, hakuna umwe watinoenda kwaari kunze kwaJesu Kristu, mwanakomana waMwari mupenyu. Ndiye gwayana raMwari rakarembera pamuchinjikwa, ndiye gwayana raMwari rinobvisa chivi chenyika. Chivi ndo chakakonzeresa kuti isu savana vavanhu tipinde mumatambudziko atiinawo nhasi, asi Mwari wakatipa Jesu kuti atakure kuipa kwedu. Ndiye muponesi wenyika, ndiye nzira nezvokwadi neupenyu. Hakuna imwe nzira yatingaenda nayo kuna Baba kunze
kunze kwekuenda kuburikidza naJesu hakuna umwe unoita kuti iwe netigamuchirwe naMwari kunze kwaJesu. Ndiye suo ramakwai. Uchaenda kunani kuti mweya wako uponeswe? Uchaenda kunani kuti mweya wako uve norugare? Pandiri kutaura kudai, hauna rugare pamweya wako, hauna rugare pamoyo wako, ndangariro dzako dzizere madepression nemastress. Uchaenda kunani? Tizira kuna Jesu. Ndiye mufudzi wakanaka akarasa upenyu hwake nokuda kwamakwai. Tizira kuna Jesu. Tendeuka ugamuchire Jesu. John chapter number 1 verse 11 and 12. Verse 11 inoti, wakauya kuno vokwake, vokwake vakasamugamuchira, vokwake vakamuramba, vokwake vakamupandukira, asi vose vakamugamuchira Jesu. Wakavapa simba rokunzi vave vana vaMwari, vaya vakatenda kuzita rake. Mwari wakada nyika, nokudaro akapa mwanakomana wake, akazvarwa ari oga, kuti ani nani unotenda kwaari arege kuparara, ave noupenyu usingaperi. Upenyu usingaperi, kugara upenyu wako wose uri kurutivi rwaMwari. Kunyange ukabva panyika ino unogamuchirwa naMwari. Tenda kuna Jesu, gamuchira Jesu. Tendeuka hama yangu, usiye nzira dzako dzakaipa. Tendeuka mukomana, usiye mabasa ako erima. Tendeukai amai, tendeukai baba, mugamuchire Jesu, mugowana upenyu usingaperi. Muchaenda kunani? Muchatizira kunani? Muchapukunyuka nepapi kana maramba Jesu? Muchanjenga judgment ya Mwari nepapi kana maramba Jesu? Peter unoti takaziva kuti ndimi Kristu, ndimi muponesi, ndimi mwanakomana wa Mwari. Tichaenda kunani? Hatina umwe watinoenda kwaari, tinotizira kuna Jesu. Ndinokunyengetedza gorero richitanga kudai, usatanga upenyu usina Mwari, upenyu usina Jesu. Tizira kuna Jesu kuti zvikunakire. Tizira kuna Jesu kana zvanaka pakati pako naMwari, zvimwe zvese zviri munharaunda yako zvinonaka. Mwari ngaakuropafadze, Mwari ngaakurangarire, Mwari ngaazviratidze kwauri, akupenyere nechiedza chake, akuropafadze, akupe rugare, akupe mufaro, akuchengetedze, akunyengetedze, moyo wako utendeuke uye kuna Jesu. Mwari aite zvakanaka muzita raJesu. Rega ndinamate. Ndinokutendai Baba nomukana iwoyu wokutaura nyaya yaJesu. Ndokutendai Baba nemukana wokuparidza Jesu. Ndokutendai Baba nokutsanangura Kristu kuvanhu venyu, muponesi nomufiri wedu. Rangarirai majaya nemhandara, ana baba nanamai. Rangarirai nyika yeZimbabwe, rangarirai hama dzangu vasingazivi Jesu vakuzivei, vasingazivi Mwari vakuzivei. Baba, nyasha ngadzinaire umwe noumwe wanzwa shoko iri. Mweya Mutsvene batai, Mweya Mutsvene shandurai, Mweya Mutsvene konesai, Mweya Mutsvene tendeutsai. Ropafadzai nyika yeZimbabwe, ropafadzai utungamiri hwayo. Ipei kururama, ipei rugare, ipei mufaro, ipei kubudirira, ipei kukunda vavengi vayo. Ivhenekerei nechiedza chokunamata Mwari. Mweya Mutsvene mubvumbatire nyika yokwedu, muitire zvakanaka. Ndakumbira nokutenda muzita raJesu Kristu. Amen.